kamari kwake kana butsu kana chii kana motikari kana chii tractor cheche hana manyepo zvezvakuta kuti ndine motikari kana chii chanacho hapana chainacho kana kutoti titsvage kuti ndechipi tiudze Juma kuti tionacho ndechipi munoona pari zero pese pakuta padharuyeni kuti anzi kasi ero ndakamboita motikari dzangu chichi chotowati dziri kupi akaenda kuZBC kuti ataure paredhiyo kuti abude akaenda netsoka haana kuenda nemotikari wakaenda nei hapana chokuenda kuti zvese zvakaparara kutambura ari kuti zvakaparara kana kuti Evelyn mwana wenyu imimi ndiye akabata chi akakanganisa miko yeurombo ona tombobvunza voruzhinji vari muarea kana kuti ndisirini ndega tombobvunza kuti Juma ndichipi chakambotenga chinyowani chakambobatawo muchimuona kuti vanhu achikwira kuti hande kudharweni kana kuti tractor yakatenga wendi kurimirei ndeipi hapana manyepo chete yese akutaura iyayo zvakadai asvika ako haikwanisa kuti titaurira nenyaya dzedu zvadzinochanisana zvakanaka aisvika achida kunditora zvenharo zvese ada kunditora zvenharo inini pandairamba ndopaibva kwatanga kuita noi ndobva watanga kutotutirira payadi ndotanga kutoda kutondizisa payadi ndomatukiro saka aibva azobatanidza kutukirira vabereki vangu panyaya idzi mamwe mashoko anorwadza avaitaura kuvabereki venyu ivo vasina kuroora vakakutorai muri mwana mudiki futi ndeyekuti nguva yatiri kutotaura navo ndobva vatotanga kutokumura hembe yavo mabhatani ndobva mama vatongoti mimi nai vaJuma makajera kuda kuita noizvi baba pana pane chinangu achezva kuti iwe venyembezi ndowa ndanditoda mai vangu vanoti nyembezi ndowa ndiri kutoda ndobva vatorubudisa mashoko ekutotukira mama oga wedza asingatomboita pamberi pavabereki vangu atukirira zvitusi kuna vabereki vangu ndokuma ndobva vatizviwa musoro ndobva vatanga kutondirwisa mina wangu aitovepo ndobva tatotanga kutorwisana mashoko avakataura ipapo akawandisa atomboita aide zvitusi handisi kutokwanisa kuti ndizvigurise mukana wamangu tichitaura vakatuka zvichitomboita zvotosana vagarisari murainga vaitogara vashondisina iri mhemba kana zvikatozvinatino madzokerana nemurume wenyika nematukiro akaita mai venyu kundituka pandakabuda napo inini machituka mai vangu saka nanhasi handii ndinokwanisa kuti nyange ndionane navo kudai so bai ndiri mutori wenhau weSly Media TV ndinonzwisisa kuti imimi ndimi Vatezvara vaFatherJuma muri baba vaEvelyn Dzikamanga tauya kuti tizonzwisisa kuti ukama hwenyu nemukuwasha wenyu hwakamira sei tichitangira pakuti mukuwasha wenyu ari kuti makaramba kutambira roora remwana wenyu Evelyn mungapindura zvenyu maita basa namashoko enyu muchindipira chitaura ini hana kuramba roora mwana wangu Juma akamutora achiri mwana mudiki anga ane makore mangani kana mucharangarira achitongobva pachikoro asi takangomuremekedzawo tichitiwo vana sekuru achitaiwa zvinoita sei zvinowanika hanzi anga ane 12 years yes kusvikana mai vake vashaya ndokamira nasekuru anzadzi yamai ndokamira akataiwa muzukuru zvinowanika takaremekedzana kusvikana pari yezvinozvi so Juma akaita wani mwana nemwana wangu inini roora yake hana kuramba kuti inini handisi kuida handisizoti ndiri chivanhu chacho here chokuti anondimanikidzira kuti hanzi Vatezvara varamba roora nokuti panenge paita mhosva aiwa kana uchizoti wakatora mwana munhu unongozira wega unoenda kuno munyaya wako asi zvinezvisoka zvichikundinesa kuno mukwasha wangu Juma ndikuita munyaya wake inini ndikuita atete vake asekuru vake asi ini ndina nasisi wangu mhosva dzake haidi kudzipira kuna nasekuru vake kana kuna anabhutu kana anatete vangu ini ananzvadzi yangu kana vana vangu chikomana kuti avapire kuti tsano ndonyaya iripo hapana asi anauya kwandiri mwana wangu ini akambobuda muno makaenda kusouth handitika ndakamutsvagira ndini akadzoka panzvimbo handitika asi zvino zvindikwanika ndine problem ndini chete pana Juma ini hana kukamana Juma ini handina dzinza naJuma ini kana izvo zvari kuita zvourombo zvake ndezvake ini handizvizivi ezvino zvatopara imwe mhosva yatopara ndikuda kuti kana apedza ipapa zvari kuita ndakutotanga nyaya manje nokuti Juma zvaandiita andisvipidza munyika yese ino Zimbabwe inoyi akauya kumba kwangu ina chitukira adzimai yangu inini ndisipo handitika akavatuka handisi kuziva kuti kutuka pakazobvisa faindi yake yokutuka kwake ndiko kuroora here handisi kuziva kana zviri ndizvo zvinoitika muZimbabwe muno ifaindi yaibhadhira kumapurisa here ifaindi yekutaurirana pachivanhu chedu handitika akabvisa $100 akazobvisa mbudzi akapa adzimai vangu
Right. Akaro. Ndipe mwana wangu ndikati akauya naye tikamudaiza tikati hatikwanisi kumpa mudzimai wake. Ana atete wake, ana nabhudho wake. Nyaya asikuita sei? Asikuiziva. Saka ukatsvaga iwawo ndanokuita kuti akupe mukadzi wako. Kwete ina handisawira wako eni. Saka Juma akuita usawira wake inini. Please ndapota kuna Juma ka ngambondisiya ndakadaro handina dzinza naye. Zviye zvakundiita zvokundirwadza zvokuti ndiri kushaya zvokuita. Ndakatomboenda kumba kwake ndakasvika kuna shamwari yake anonzi Chisi. Ndakamutaiwa ndikukumbira mukosha wangu auye kunotitaure. Mukosha wangu akaramba zvakadzi ana nguva yakuya kupi ikoko. Hatitika ndikatora namadzimai yangu naningi namadzimai yangu takadzoka kuplasi. Hatitika rachadaro akuzondidaidza akuudza mwana wangu zvakanzi kwari kuramba kuuya kunoku ari kuziva zvaakaita neEvelyn wawo here. Masona ndikati kurumba kwakaita ndirimo here mukati mazvo. Kana zvichibudira kuti ndirimo mukati mazvo nemaprofita acho kana achindiona kuti ndirimo mukati haisi problem. Vanongondibata including Juma. Patiso chiri kundinesa ndichokutika Juma dambondisirira panyaya dzake dzari kuita ngapedze nyaya dzake tikapedza nyaya idzodzo. Please ndapota ndichataura naJuma ne family yake. Iyo zvinosoka vari kugara achindituka every day. Mazvaka vakundituka chakunditukira ndikushaya kuti chii. Ari kuti makatora mukadzi wake imi mwana wenyu mukadzokera akugara kumba kwenyu. Right. Maita basa ndikutaura pama. Pindurai. Right. Nyaya ndiri kuenda ine pana Juma. Handina kutora mudzimai wake kumisa kumba kwangu. Chinoratidza kuti Juma mudzimai wake chii pachishona chaipo chaipo. Ndiri kupasha kuti ndipapi. Yanoda mudzimai wake kana kuroora hana. Danga achidinini ndisingade nini kuti Juma ndimude naisa mutsvagire mwana wangu ini kuti adzoke kumba kwake. Kubva kuSouth Africa. Kubva kuSouth Africa. Ndashata nhasi inini manje ndikumuchengeta mukadzi wake. Asi kouku ndikamutora kure. Ashuya munomu mwana wangu akabvuma akanditeerera akadzoka. Zvari kuwana ikoko matambudziko yake ari kuchema une nini. Saka ndakakuzobuda mazviri. Hana kumanikidza ndikati hapana zvinengaite. Asi uchakuwara ikoko uchati ndimaita mandikukwadzisa. Saka ndavatiseya zvakaita sei? Zvakadaro. Juma kana dakaida mudzimai wake afana kuenda kuna munyai wake uya kumba kwangu. Akasununguka kubvunza mudzimai wake kusei usiri kuya kumba. But Juma iye achindirwisa kumba kwangu. Zviri pamutemo here izvozvo. Saka ndomuitira dombo wake, ndomuitira taita wake, asekuru wake, inini manje atizvara wake. Saka handisi atizvara wake ini, ndiri asekuru wake. Kana achindirwisisa zviri kutaura, afana nzwisisa zviri kutaura. Pakashata. Na zvino friend yake ndiyakutaura kuti anzi ndiyoroora. Handisi kuzoti kana mari yakapisa hapana. Ari kukudheerera iyo. Handiti saka ndashaya kuti ndiita sei ndibatsirewo ipapo. Kana apedza nyaya dzake dzari kuita nourombo hwakaita ndichaona ndotangira papi. Ende nenyaya iri kuitika futi ndeyekuti 1 2 kana yapera ari kutaura kuti Evelyn ndiwo akaromba naye. Yatova mhosva iyoyo nokuti akarombesa mwana wangu ndisingazvizive. Akarombesa mwana wangu ndisingazvizive, akamubatisa zvinhu zvisingazive inini. Ini handakura ndakaromba. Ndikukura ndichizvibatira semaonera mandiita ndiri pabasa ndichizvishandira. Kwete Juma kuenda kukutsvaga zvaari kutsvaga zvokupemha kuti awane chikafu. Ngarime. Apasa vana kunzenza vese vaite mapenzi bamba vavo. Nokuti vaita crew imwe chete, vana amai vese vari kutaura zvakafanana. Havabatsirike. Saka vakutsvaga chikafu kubva kuhurumende kana kuti kupi ine zvaari kuita. Saka apa hazvibude. Eso Juma atolima ndikukurima kwake ikoko. Iye pari zvinezvo ari kutoblema Evelyn kuti ndiye akakanganisa mhiko yake yaita kuti nhasi atambudzike kutambudzika kwaakuita. Munotwa kudinazvo? Yes, Evelyn mimi nanhasi uno ndakafona kwaari. Mukataura naye akuti dedini hapana chandikaita. Kana ndirimo mukati pane chimwe chichawanika. Kana kuti n'anga idzodzo ndomira nadzo kana kuti kupi tomboshanda tiri tese. But Juma zvipere zvozvi kana kumusungisa kana kuita sei. Ndikati mwana wangu ndapota kana urimo mukati ndikudzokera kutaura kune mwana wangu. Handitika because ndine hama dzangu dziri kundibvunza kuti nyaya Evelyn. Because kuti chinhu chinonzi kuromba chinhu chakashata chinopedza dzinza. Saka mwana wangu ari kuti inini hazvingaite dhedhi kuti inini ndakaromba. Kana ndakaromba inini ndaishandisawo naJuma nemushonga. Mushonga ndiye ndituma kuti nditezere. But chindiri kuziva hapana. Mazona ndiyo nyaya yakutaura Evelyn.
VaDzikamanga. Iyi Mukuwasha wenyu mimi FatherJuma arinotaura kuti Evelyn ndiye ainditemera, ndiye akakanga mushonga wanga une nzungu, wanga une nyimo, une tsvanzva pamoto, akatonditemera nyora, tikatopinda mumba ndio maigara cash box yaibuda 1000 pazuva. Mumba make iye anototiyo iye ndiye akatokambira amai guru vachinge varamba. Ndio matauro azviri kuitawo baba, ndangoti zvipindewo munzeve dzenyu imi. Ndio zviri kutaura Mukuwasha. Akuna mune maprofita. Maprofita ngaashande basa iroro tomboona kuti Evelyn akatemera nyora ere kana kuti chii. Kana pasina nyaya idzodzo Juma ndikufamba naye naEvelyn kumaprofita kana kuti kung'anga. Dzaenda uye ndichatsvaga kuti ndione tiri kuti Evelyn akatemerera Juma ere nyora dzipi idzodzo. Apa tichiri tese tichafamba tese. Zvakusvibisai zvakaita sei zita renyu? Madzibaba nanaso kana hunhu chaiwo handina. Izvi zvino zvakandidaidza kuti ndiende ikoko. Ndikati kundouya kuitei, ndakambouya ndichikudaidzai kuti iwe kunotitaure pachivanhu chedu. Makaramba kuuya kumba kwachisi. Secret yedu makaramba kuuya. Izvi zvino so Mande nechipiri. Ndiri kubasa anga chingondituka chete. Adzimai vacho vakazobata foni. Zvikanzi baba mirai ndikuuzei. Mwana wake wa Evelyn chaiye. Akamurooresa futi achiri mwana mudiki. Achichaja mari, achienda achitora achidya. Achichaja mari achitora mwana achienda achidya. Anonzi remember. Izvi zvino zvanga kuHarare. Mwana uyu avhatizwa nemukomana wake. Handitika adaro ndindakatozomutsvaga nemwana waJuma wacho wanaye. Mari yangu inini yakashanda pafoni vakayakumba uko adzimai vake akuru. Naiye Juma mari yangu yakapera mufoni. Takatsvaga remember pari. Nemwana wake waJuma wacho wakadzi akuru. Takamutsvaga pari. Takamuwana ndakashandisa foni yangu inini. Zvikanzi baba ndibatsirei ari Juma. Ndakamubatsira mwana akaita sei? Akadzoka mari yangu yakapera. Handitika ora kuti mari yangu ichadzosera ndiani? Nazvino ina kundira utsotsi. Ini ndiri kushanda, ndakushandira futi Juma. Ini setu kuti Juma ashandire nini? Mari yangu chacho kuplaza ndikati ndirime ofoja ndiite senze baba ndipe mari niende kutenga huni. Ndomba mari yedizero utsakadzi wangu. Ezvino zvane ngoro yangu yakatora. Abva atengesa ngoro yangu. Asi ndakatenga kwaari. Ndikatoona tiyo kana pasina ngoro yangu chinozotsera $300 yangu. Ndiye ndiri kuda. Achisi udzai mukoma wenyu kana kuti muningina adzotsere ngoro yangu kana pasina ngoro yangu tiri kumusungisa kana kuti kuenda kuno vanhu vamutemo. Ere ndizvo ndiri kuda kuna Juma ana kukama naye 5 years ngoro haisi kuwanika. Ndashaya kuti ndinoiwana sei. Adzimai vacho futi matsotsi yese ndovakaita kuti nyaya idai sobzanzayo baba tichabira nyaya ipi iyoyo kuti ngoro muiwane. Nanhasi ngoro hatisi kuiwana. Juma kana asungiwa kana aenda kumapurisa ndakambomumirira inini. Koti yese ndinari koti kudharweni ndakamubvisa. Saka mungati inini ndakashata papi papo. Kana mchizoona wewe. Kana ndenge singamude ndakashata papi. Amakaedza nepamunogona napo yeye. Saka kana vamwe vanotisa kunatsa ndiye sakubayiwa. Imimi sei musina kumusungisa paakatora mwana wenyu achiri mudiki? Right. Nyaya yakaitika ka unongogara makaziva chivanhu chedu. Amai vaJuma vasati vafa. Sekuru wangu inini natadza amai vangu vasati vafa. Ndvakamira nenyaya iyi. Ndakamuendera. Ndenda kuvakuwadza mukati imomuyomo. Asi ana sekuru vakazondidzora. Akataiwa zvinowanika zvipi? Ndinge ndichiriwo mudiki. Ndabva ndazvidzorawo. Ndabva ndazvichengetedzawo. Handitika? Saka pata zvichengetedzawo. Ndakataiwa semunhuwo vabereki vandidzorawo. Regai nditeedzere zvipi? Izvozvi. Handitika? Saka iye Juma nokutadza kuchengeteka kwake kumba kwake nemudzimai wake. Ina hanei naye. Ini nemudzimai wangu. Pati inyaya yakashata kana imimi chache mugara nemudzimai wenyu. Uchimudaro hama dzake dzinonzwa sei? Hama dzake dzinonzwawo sei uchimutukirira? Kuita kunge asina kupfeka, kutukirira ambwe hure remunhu, kutuka ambuya wangu ini, adzimai wangu inini. Mwana Evelyn iwewe wakaita kuhura. Ukahura naye chambwera. Ndikuda kutaura kuti VaDzikamanga anzwe nyaya ipi? Iwe kuti uri hure iwewe. Mwana uyu wakamuhura. Mukuwasha wekutaura nini nyaya idzodzo? Zviripo ere izvozvo munyika muno? Ari kuramba achikurwadzisa izvizvo. Saka ndoitawo sei? Ndibatsirewo ipapo. Ndakaenda mumba kwake. Ezvino ndine hasha dzimwe dzokutotika kana ari manyepo yake ari kuita yayaka muchaona kuti tichasvika naye. Saka mukatadza kundibatsira ipapo apa. Tinenge tasangana chete iwondo. Aiwa ndiri kupanzwa. Mubvunzo wangu wokupedzisira zvinezvi wawe kuti ini ndakataurawo naEvelyn. Evelyn akandiudza kuti handisi kuda kunzwa nyaya dzekwaJuma nekuti ndakabvako pane nguva. Ini ndakatoroorwa ndaane mumwe murume. Mungazvipupurawo here kuti Evelyn akugara nemumwe murume nekuti Juma achiri kuti mukadzi wangu? Chinoreva kuti mukadzi waJuma chii? Ndipindurewo ipapo.
takuti ngoti vakagara vese vakaita mwana vese akashanda naye panyaya dzake sekutaura kwaari kuita paurombwa. Saka takutongoti mukadzi wake nokuti ari kuti paurombwa hwangu pane sungano naEvelyn. Evelyn anofanira kuuya pane kuuya maprofita awo kuti agadziriswewo pakubata kwandakaita naye. Ndakamubatisa, anotaura anopupura ndakamubatisa, haasi akaenda kuMalawi asi ndakamubatisa. Saka kuti tisunungurwa anofanira kunge aripo. Nyaya iri kuitika pana Juma tagara tiinaye purazi kuno ndoona kwari kuita iwo. Handiti hakusi kwekutanga ikaka ndiri kutaura ndichizokera kutaura kuti ndaita atete wake zvese zvanoita zvese zvichitsotsi. Handitika saka tiri kupupura tichiti imi kana makataura naEvelyn handitika ari kupupurawo ega kwaari handisi kuziva kuti aneiwa kugara naye here kana kuti kudzimbiwa kwaJuma here nokuti haana kuroora nokuti Evelyn akabuda akati inini ndakavati inini mwana wangu inini vana vangu vese vasina kuroorwa vese vachashanda vachishandira nokuti hadzirimenya hasi kuita sei hasi kubhadhara roora. Otherwise kana mukabvunza panyaya iyo anokuudzai kuti inini ndoda kushandira baba wangu nokuti Juma ari kutuka baba wangu chichichi pamutemo ndaanzwa naye saka ini handina dzinza naye inini handimuzive Juma nokuti hapana chakabvisa madombo vake varipo vari muarea akatiwo inini zvaJuma handichada. Ndapi mashoko amunodzidzisa vana venyu panyaya yekusangana nevarume vanoshandisa urombwa saiyoyi semuenzaniso? Kudzidzisa kuti kudzidzisa vanhu veZimbabwe ndimi mune mwana akashandiswa naFatherJuma kumupinza mukati meurombwa wamuri kutaura kuti hwakashata, vanhu ngavazvishandire. Kune vamwe vasati varomba mungavadzidzise kuti kudii? Chindingataure ndechekuti vanhu vakaungana paruzhinji paJuma ngavadzidze kubva ipapo. Right, kana vadzidza kubva ipapo ndipachatanga kudzidza kuti kubata kushereketa kwakaita sei kwakashata. Ende in other words zvingaizi kutaura zvipi izvozvo. Ini ndiri kushanda ndiri kuzvibatira, tofanira kuzvibatira. Kwete kuunganidza vanhu uchiita unhu iwowe hazvibatire chinhu. Kana mhuri yake yaJuma yese yatoparara pasaka waJuma. Nokutika hazvifadzi zvinhu zviri kukunda kudarika rufu. Zviri kuitika paJuma panhasi uno nekukara mari kwake kana bhutsu kana chii kana motikari kana chii trakita cheche haana manyepo zvezvakuta kuti ndine motikari kana chii chanacho hapana chainacho kana kutoti titsvage kuti ndechipi tiudze Juma kuti tionacho ndechipi munoona pari zero pese pakuta padharuyeni kuti hanzi kasero ndakamboita motikari dzangu chichi chotowati dziri kupi akaenda kuZBC kuti ataure paredhiyo kuti abude akaenda netsoka haana kuenda nemotikari wakaenda nei hapana chokuenda naye. Ari kuti zvese zvakaparara kutambura ari kuti zvakaparara kana kuti Evelyn mwana wenyu imimi ndiye akabata akakanganisa miko yeurombwa. Ona tombobvunza voruzhinji vari muarea kana kuti ndisiri ini ndega tombobvunza kuti Juma ndichipi chakambotenga chinyowani chakambobatawo muchimuona kuti vanhu achikwira kuti hande kudharweni kana kuti trakita yakatenga wendi kurimirei ndeipi hapana manyepo chete yese akutaura iyayo. Apa akutsvaga adzimai vake kuti auye haatsvagiwi nenzira dzipi izodzi haatsvagiwi nenzira dzokuromba ende natenda mhosva imwe kubatisa Evelyn nyaya dzipi izodzi ndiri kudzokerera ndikadzokerera ende nika kana aita pfungwa dzaita mental kana imimi uruzhinji muudze kuti isusu futi tinawo adzimai asati asvika pastage unayo mubatsirewo futi imi mega tinotenda hatitika mubatsirewo futi mega mukamuregerera munhu yeyo kana nazvinoka kana iwo maprofita wacho ngatoona kuti munhu uyu kana iye Evelyn haarambe kuti ndimuti iwe usauye apa anogona kuuya but takanzi susu tasvika naJuma akati inini handiuye ikoko handitika taenda ndisuma kwake kuti titaure naye secret yedu semukuwasha wedu zvakanakawo akaramba zvikanzi ini handiuye ikoko like 2 days time zvikanzi ataka kunditukirira muri masishopeti evanhu muri kuitei chichi otokwati muri kuziva zvemukaita ndinomukama naJuma kana kwakaita nokuziva maprofita aya ndoda kuti please vandibatsirewo pane Evelyn Dzikamanga. Kana pasina kubatsirwa Evelyn Dzikamanga tichatsvaga mamwe futi maprofita yanobatsira Evelyn. Hapana kusiri kufa atouraya kare vanhu ipapa Juma auraya vanhu ipapa zvokuti ndingangokuzivisayo kuti ivo vauya vachina havazive tisu tauya navo kunze kwevakagara vachinamata vemuno Johani Masowe. Tanzwa nyaya yake abuda paruzhinji achitaura kuti ndibatsirewo ndakaromba. Uyewo ndingangofara kukuudzaiwo kuti muzukuru wenyu iye remember pana businessman mushure mekuti taura namai guru
mukadzi waJuma mukuru akati ndiri kuda kuti mwana wamainini wangu uyu mwana wangu aende kuchikoro. Takamuwanira businessman ari kubhindura anonzi Tunje, akati ndoda kumuendesa kuchikoro. Sekutaura kwamaita kuti mubatsirei ndo zvataita iye zvinezvi pari zvino amenotiwo munotionawo sei pakadaro. Ndichitaura achigara naEvelyn Dzikamanga. Remember ndinda kamuchengeta. Hapana marusiti yakabhadharira Juma kuchikoro. Mari yaibva kwandiri ini ndichishanda semasendero ndikuita ndisina kuromba semarombera aita. Hapana pakauya kuchikoro Juma Evelyn ndiye aibhadhara mari kuchikoro yemwana wake. Asina aindifonera baba ndibatsire pane mwana. Ndichibhadhara ndini kuchikoro ndichigara naye achidzidza paDolphin paprimary. Ndindaibhadhara mari chibhadhara ye mwana wangu chibhadhara naye remember. Chibhadhara ye mwana wangu chibhadhara ye remember. Hapana pakabhadhara mari yoyo Juma. Manyepo yese yayo. Kana tikatarisa marusiti ndinayo nini? Hapana. Ezvinhu anotoni chikwereti paprimary paDolphin. Manyepo yese akita sei? Yakutaura yayo. Alright. Aiwa kune uya akubatsirawo muzukuru wenyu shungu dzenyu tadzinzwa. Azvipira kuti aendesewo muzukuru wenyu kumberi nechikoro. Mungatiwo kudii naye? Mumashoko amungataurawo kwaari. Inini chindiri kuedza kutaura ndichokuti Juma azvipira kuti amuendese. Asi Juma ari kumuendesa. Pane mubusinessman ari kubhindurawo akangonzwawo nyaya yekuti remember haazi kuenda kuchikoro. Anonzi businessman anonzi Tunje anogara mubhindura. Ati azvipirawo kuti aendese remember kuchikoro nemari yake. Muzukuru wenyu ndiye akuendeswa kuchikoro nokuti izvi zvaakangogara. Mungatiwo kudii kwaari? Maita basa nemashoko eri mukutaura iyayo ndinayatenda. Asi businessman anoda kumuendesawo ari kunzwawo mashoko yangu inini ndiri kutaura. Kuti Juma anabvira aendesa mwana wake kuchikoro. Akaendesawo naasekuru vake. Vakamuendesa kusvika pane zvinozvi. Inini Juma ndiye aikonzeresa kuti mwana asende kupi kuchikoro. Nokuti ari kurooresa vana vachiri vadiki. Juma uyu. Atitika achitora mari achicha. Iye akatomuchira kare mari. Mwana iyeyo. Ko mari anoti aiwana 1000 ichibva paurombwa pachona yaishandeiko ndimuri pedyo nayo? Ina ndigare pedyo naye asi saukiro wangu Mukuwasha ndingosururukawo ndichinzwa kuti ndizvo ari kuita sei zvaari kuita. Anditika saka inyaya inorwadza iyoyo. Sezvandataura ndichidzokera kuti mwana akatombotiza vaenda kuHarare ndakamutsvaka. Iwawa businessman iwawa ngandibatsirewo pane nyaya iyoyo. Ine ndikutochema mari yangu yepana mwana wa remember. Juma kudadzira kuti mwana wake asi kuti asvike sezeye akachengetwa naasekuru. Iye ari mupenyu. Iye ari mupenyu. Aromba. Warombeyo chibatsira mwana utaenda kuchikoro? Hapana. Waromberei? Mwana achaenda kuchikoro. Ndibatsirewo baba. Aromberei munhu? Pana saka kwari kuita kako. Inzwewo tsisi businessman ndiri kutenda nemashoko yataura. But inini ndoda mari yangu. Apo Juma ndoda mari yangu irikaendesa mwana wake yese kuchikoro. Ndikuida. Inini handina naye kawadi. Akagara ali apa anotoziziva. Zvandataura zvese ngoro yangu ndiri kuida nemari yangu zvese zvakutaura kuti anzi zvakati imanyepo. Saka ndiri kuda kuti kana ndakagara naye apa ane shamwari dzake dzaanadzo hatisvikire kwaari iye. Ndinotora shamwari dzake. Bvunzire Mukuwasha wangu pandipinde kamutadzira. Aiwa baba haana kutadzirana nawo. Chichi chotowati. Zvapera ipapo zvapera. Mangwana futi adena zvimwe. Pane kuitiri kuendera apa. Hapana. Ngadzosere zvinhu kwakazvitora izvi kuti aite zvakanaka. Muri ndikutiite zvakanaka. Ndinotenda baba. Ndinotenda nekuti taura nesu pano paSly Media TV uye mamira basa renyu riri kukupai mari ramuri kukurudzira vamwe kuti vaite. Tiri kuzviona kuti mawe chikuru asi muri kuramba muchingoshanda. Hamuna kuda kutora route yakatorwa naFatherJuma yekuromba kuti aite mari nekukasika zvakukonzeresa mhuri yake kuti isvike pamatambudziko akadai. Maita basa baba Dzikamanga. Chokupedzisira chinoda kuti kwedza kutaura. Vanhu vakanyatsa kubatana muchemuche pafamily yavo. Vasingatauri zvemanyepo. Izvinhu zvinonyatsa kufamba mune zvakanaka. Ndine simbi dzangu dzakaenda dzakaitisa crash kumba uku. Simbi idzo dzese ndiri kudzida. Mubvunze Juma nyaya iyoyo achizvipindurira ega. Simbi dzangu ndiri kudzida, ngoro yangu ndiri kuida, zvinhu zvese zvakatora ndiri kuzvida. Roora yake haina kurambwa. Haina. Kana aona kuti mukadzi wake atiza aona kuti haana kubhadhara mari ndipa kudzoka ruvhesi kuti ndada kubvisa kuroora. Iwo watombokanganisa. Kudeseka kudeyo ndaikuregera Evelyn achienda. Asi ndiri kukuda ndikukutsvakira mudzimai wakachidzoka. Aiwa atete wake anawo. Please ndapota uye munhu wemubatsire iwo. Tibatsirane tese pano munhu upi? Iyeyo.
But nyaya kundituka ika amene kuti chasitsana kupi. Iyi haisi kuperera panapa. Ikutuka dzima yangu kuti ule. Ule mdzima yangu inaka kuberekera mwana. Saka mwana wangu wacho Evelyn anonza sei ndiudze iwe mimi. Anorwadziwa. Akatotaura kuti ndiri kurwadziwa nokuti akatuka vabereki vangu. Kudzambu ya ule imimi kana mimi omega imimi. Kudzambu ya ule. Mukadzi mukurarara yemumba. Mumuti ule. Akatotishamisa. Apo Juma apabudi. Kana mwana wangu akamurombesa mudze futi kuti antu ane mosva. Ikapera yakita yoyi. Iri kufamba futi imwe futi iri kusumuka. Ndatenda. Ndikuenda kutora hama dzangu dzese dziri kuuya. Achazinzwa ipapo nyaya yacho iyoyo. Nokuti matenda basa kunditora kundisa pano. Nokuti ndaiti ndakaita kumudaidza kuti uya titaure anga achiramba kuuya. Saka ngazinzire yega zvandataura pano. Tinotenda baba. Maita basa. Tinotenda.